Naye. Ha, ndodii ndandati ha, ndodiiko ndo ndakutopererwa weni. Asi baba mwana ndafunga zano. Mafunga zano? Ndafunga zano. Hadi unonditorera hembe dzangu kuhaya tione. Mafunga zano rinogona kutibatsira. Totora hembe panze. Dzikamai. Mandotora hembe. Musaite kunge munhu ane mamhepo baba mwana. Dzikamai. Mafunga zano kamai mwana saka. Dzikamai baba mwana. Saka mati ndotore hembe panze. Ezi unotora hembe. Aiwa hembe ndotora. Ndotora hembe. Ah, matoronga zvakatonaka manje. Kana vatoita plan mai ava. Vanenge vatori plan. Sorry rasa apa uno mukadzi wangu enda uchizvijairira uri kuti sorry rasa pakuita sei apa uno mukadzi wangu uri kunditi rasa uri kundideedza nehairstyle apa wakugara nomudzimai wangu handizvidi zvokudamwa nehairstyle iwe ndikuona mukadzi wako akarukwa mabhanzi ngakuti ese mabhanzi unonzwa sei iwe eh? unonzwa sei Apa wakagadzika utoho hwako pamusoro petebhu yangu wakatandisa tsinga dzinenge tsotso dzegomarara romupangara wakagara mudheni mangu. Uri kuda kuita sei? Sorry murume wangu. Sorry, sorry mfana akaduka mumba mangu muno. Uri kuvatira here mfana? Uri kuita sei muno? Eh? Chii chauri kuita ichi? Makazivirana kupi ino mfana? Makazivirana kupi ino mfana? Makazivirana kupi? Eh? Iwe mfana makazivirana kupi nomukadzi wangu? Pa WhatsApp nomukadzi wangu. Pa WhatsApp nomukadzi wangu. Eh? Wakasangana naye pa WhatsApp mukadzi wangu pa WhatsApp pandisiri. Unoda moto mfana iwe. Unoda moto mfana. Mbuya vajinda. Ko bhachi nderei kuri kupisa kudai? Kwani ndo basa. Oh. Iko kunotengesa airtime uko mungabva mapfekera bhachi netai shuwa. Mbuya munoziva kuti vanhu vazhinji parengo vanoziva kuti jinda anochena. Saka unombochinja kwa mamuso umboenda chionekera. Nepamunotengesera pazuva ipapo so mungaswera muchigochwa nezuva. Ah, gochwa tikasaibva zvirinani. Zuva harikangi. Ah, zvakaoma ndakazviparira shuwa. Makaparira chii? Apa uri kuti mabha kuonda kwawakaita ka nemabhachi ako enhaka yaka hazvipindirani. Mbuya, makutongonditsoropodza but imi ndimi makandida ndaingozvitengesera airtime yangu. Ah. Mm. Imi ndimi makandida. Hmm. Ah, zvakaoma. Imwe change yemukutenga nhingi. Musina kutenga mafirizita. Mohoti muzukuru handidi. Hmm. Oh. Haizi nyaya yekumboti kukuda. Inyaya yekungotiwo zvangu ndaida kungokafisa madhiri angu but haa kutaura chokwadi masutu auri kupfeka ka hazvitomboenderana newe kutaura chokwadi haakwane kutaura chokwadi. Mbuya makuzoona nhasi. Imi makandikavisa bhora mukandikaisa front ini ndikashanda kuti zvinhu zvisatogwa nehama idzi. Hama dzikuedwa nasekuru. Imi nyange dai iwe wanga usipo hapana munhu aimbotora zvinhu zvakatengwa nemurume wangu. Hmm, vana sekuru vaziva kwazviri. Eh, zvavanoita vakatoti jinda muzukuru apindira apa ukaona kuti papinda jinda hatichatori. Mm. Inde ingozviraramira upenyu hwangu hwakanaka ende besides nyange ungadai usina kutombondimirira panyaya iyi ndingadai ndichingorarama. Mbuya zvimwe. Iye zvino zvinoswero zvinotengesa airtime unenge uchitondinyadzisa unoziva ndogara ndakakudza each and every time siyana nezvekutenga airtime. Mbuya ndakunyadzisai nhasi imi kuti mundione makanyora ndichitengesa airtime. But unenge uchindisvoresa nevanhu. Ah, kusvoresa kwekuti kudini ko ndikasvorwa nevanhu imi mukasvorwa unini kutoona kuti ndokunonzi kudanana. Mm. Mukadzi wenhaka agara unongonetsa ndozviziva mukadzi wenhaka unonetsa. Ah. Ini? Iwe wakadi kugara waramba madhiri acho. Dai ndandagara ndichingozviitira zvinhu zvangu ndega ndingadai pasina kana one chaka chero imba ino hapana imboitorwa because yakavakwa nemurume wangu. Mbuya makudaro nhasi but nemazuva maichema chema pana muchiumburuka muchiti muzukuru muchindivinga panapa. Nhasi makwanisa kuti mari yeairtime haibetseri. Ayi, handisi kutaura nezvenyaya yeairtime. Izvo ndakupa Iwo chete. ndakatokupinzawo magepa atori nani. Unofanira kutotenda kuti ito zvinhu zvekutorarira pamubhedha wakanaka. Waiutenga iwe mubhedha wakaita Saka tora. taka saka takapinzana magepa acho newe. Aiwa. Eh. Nyaya yacho kubva ngaiperera iyo. Chibvisai bhachi ramunaro iri. Unongobvisa bhachi? Unotonyadzisa. Unongobvisa Bvisai bhachi? bhachi uri kupisa. Ini nemurume wangu paipfeka mabhachi aya anga asingainotenga airtime. Mabhachi emuofisi aya. Bvisai bhachi ndikupei mari yemuriwo. Basa ibasa, alright, ndikada kuuya hangu ikoko but basa ibasa mbuya zvimwe zvinhu Unowanikwa zvisiyana kofi nazvo. yakanaka ndidzi. Eh, poko haiko. Ah, poko iko. Eh, ndikupei mari yacho. Mota ichi dollar, tokwana here dollar? Aiwa, muchengete dollar. Oh, 5. Ukachikweze iwe chitumwacho. Ukachibweze, ukachibweze iwe chitumacho. Unachita kupalasa njinga iwe, umulondola sing'anga mpitiza limba. Wakatenga chithumwa cha bizinesi, akuti bizinesi mafunika chithumwa. Sing'anga wakuza nimkone kumanda, kumanda komutengeko zina ndi zina. Mpaka malume anakula mini pasi. Sogolo kwache kuja kuli chidole, mkati mwa chidole Svikiro mkwasha. Svikai mai. Muda airtime? Aiwa, mkwasha ndinoda airtime. Yakosi. Asi ndachikumbirawo kuti mkwasha munditakuriro kakula box. Iye kwandabva kwacho kure mkwasha ndaneta. Ndaipa muda airtime kasi airtime idhura idhura. Betserawo nokuti yeyi handifunge ndikasvika kwandiri kuenda. Mabhepi. Unototi rege ndimboenda nawo kumusoro apo ndigodzira nawo kumusoro. Usati waora kuitira kuti uwane kutengeseka. Achisinoremera. Aiwa, achigoremi mkwasha. Haachiremi. Haachigoremi chikwasha tatozvigera chinozinini zvangu inini ndaneta chete. Manje iko chikurema Asi baba sinezvo. Ko ndimi zvemuri mumari tingozwa kuti muri kungovanda mari kwamuriko. Zvakaoma mai, muchiona ndaya kudai zvinhu zvinomira zvakanaka mai. Chii? Mari vakaita zveshuwa mai, asi zvakaoma. Handina kana kuona kana dhora chairo. Vakauya swera zuro ndokungobuda ndokutongoenda. Nanhasi kana kudzoka mai. Zvakaoma. Ai. Zvakaoma. Handakakudzai muroora kuti zvamauya kudai zvatonaka muroora. Chigarai pano pamba muchichengeta ini ndiri zvangu kwandiri kuna baba. Ndosaka ndakatega ndikati zvangu akatete kako ake kupedzisira kakati ah zvawanikwa kudai ngauye zvake nomukwasha wangu vagare zvavo pano imi zvamaramba. Imi dai makagara zvenyu pano zvinoita Simon pano hapana kana chinombobuda. Ameno ndo zvamakada zvamakasarudza mukati aiwa handidi kugara mai vako vanondiroya amai vako vanoroya vanozodai vanotaurisa zvino ameno ndo zvamakasarudza itai zvenyu muroora. Zvakaoma mai, ndotokumbira uregero. Handina kana sipo kuti ndiwachire kana vana kana chikafu checho kana mafuta ekuti ndibikire vana kana dhiringi chero hatomborizivi mai. Kutorionerawo kuno ikoko. Pamwe mune rimwe chete makaita marini kubva zvamabva pano handina kumboona kana rutsoka rwako pano kuti ah regai ndimbonowachira mai zvihembe kana kuti regai ndimbonotsvairira mai mumba. Zvino ndandisingazivi zvamunofunga izvi handizivi zvamunofunga pamwe akuzondikwapa masoko handina kana rubatsiro rwandinoda kubatsira narwo muroora ini hameno kuti wodii. Ndingakuremera kuna bhurufu. Ndaneta zvorudi. Handazviona ini kuti kuna bhurufu yarema. Handisati ndamwambuya ndainamata ini. Waka. Sanda kubatsirai zvangu. Maita basa mkwasha. Mawangozouyawo zvako asi haa. Zvakaoma. Asi mkwasha ndoda mbotsoka. Totsoka. Ndapresiwa zvingeto. Manyai mhani ndokumirira pano. Boys tiri kurema izvi. Munguti pfungwa tinoziva pane vakumirirai. Sogolo kwache kuja kuli chidole, mkati mwa chidole muja muli chithumwa. Mini pasi yonse anayiwaza mankhwala eti mini pasi mpaka na mphini kuyichekera nzanga mphini. Afuna zitakata inu molo wa manja, afuna zitakata inu molo wa manja. Palaini malekulo munda mwawo samalimisa waganyu, munda mwawo simalima ndi ndondocha. Munapepetula inu pambo wina Kwa mune nguruve. Pamaenda mbulanda kudya madya mupini malume muli nsambi maso mulikwa kupepetula wanthu. Chuma chokhwimira iwe chikamata chimathangatika kudula wanyika muwasidi nyumba kuyoyoka muchigayo kulira mwana malume ndi misala ulendo wa kumendo achikweze sanapenge. Amai vanonoka vavo. Vanopera chinhu zvavo panapa. Amai handei imi. Akati ndiri murume wavo ini. Handei ka amai. Kwaende bisi. Asi vakata. Manje ungaita kudonda komana. Sanukadzi vanozviita. Iva mai imi. Kwani vakusina munhu. Kada chitumurira vakapakanyika. Oh. Uzani kwachitema mukadzi womunhu. Kanisiyane nazvo. Handina nacho. Ndotora. Ah, ndani ndaba. Asi kana handivainda uko. Kana ukateverawo ndizvozvo. Kaende nacho ichi. Asi kuti akutenda mudzimu. Kuti ndingatenda ukazouya. Aurati ndakuinda ini. Ndoinda ini. Kana vakandibatawo ndizvozvo. Ndingazi ndaba. Asandi wandiba. Ndibva vaenda kudonda. Kudondo kwacho manje. Kana muchiwa ikoko mahwa. Makuya. Handina nayo. Abuya. Ngamuti munhu anoita kuromba kwenjatu. Ndingazviita. Iwe ukachibweze iwe chitumwacho ukachibweze usanafule ukachibweze iwe chitumwacho. Madam. Mabika sasa hivi. Eish, mai mwana. Ah, madzokoi. Zviripi ko mai mwana? Pakaipa. Kwachigona ipapo. Aiwa, handigoni kana kutsanangura. Chii? Ndarohwa mari yese yandakaita kumaini yese kurohwa nematsotsi mutauni. Hapana kana cent. Handina kana cent. Zvawo. Ndakakuudzai kuti chii nhai baba mwana? Ai zvinowanikwa mudzimai Aiwa, wangu. Zvimwewo zvinowanikwa. zvimwewo zvinowanika. Ndakakuudzai kuti chii baba mwana? Shuwa muna kana nezuro chaiko moti hamuna kana cent ramadzoka naro nhai baba mwana? Handina one kana mapfekero andakaita. Handina kana chunhu, kana mari yese hauna Ine kana mate- nehembe dzangu ndatopiwa nana tapi tapi andazosangana navo paroad. Muri kunyepa, kunyepa uku. Makabva madzingirigwa Kana mahure kupi ndakazozvitanga rini zvamahure. Aiwa, imari kai. Ndakazvitanga rini zvamahure. Imari yanga yabuda pasina mari vamusingazviiti Makungopinza zvakawanda. zvakawanda wanda munyaya Aiwa, manje. kana. Ko foni yacho munayo Zviri zvinhu manje. zvinongowanikwa zvamunongoziva. Paya makambodii? Ko foni yacho munayo manje. Ah, Foni handina zvese ndatorwa kubva kumari foni zvese zvandanga ndinazvo. Baba mwana, masiya zvinhu kuhure. Ndokwamasiya kwabva baba Ndiani hure racho, right? Mungabva Ndiani? matoregwa netirauza mamakapfeka. Ndiani hure racho? Handakubvunza hangu zve ndiani hure racho? Ah, zvakaoma hazvo. Ih. Ah, zvimwe zvinhu mune muchingokambira kambira musina kutanga mambogara. Hatingati kudii kana Ah. mari dziri dziri dzamunoshanda imimi. Aiwa. Apa ndiri kuwacha ndisina kana nesipo yese kuwacha hembe dziva ndisina kana nesipo yese. Kungotaurawo. Baba vakaita mari ndachiseko chemuno mukomboni. Kungotaurawo. Apa papurazi pasekuru makasiya maramba basa. Nyangwe basa zvangu ndakaramba but ndichawana rini. Ivo vana vangu vambori kupi? Makufunga zvevana nhasi. Hai. Vana makasiya matichauta pana pane ndakatonovasiya kumusha kwangu. Kusati kana munhu yacho yanyanyisa. Kusati zvinhu zvikava zvadhakirwa munhu wakuda kutotanga kutora Ah, zvaunongoda. manje vana hapana kana wana ari Aiwa, pano. usaita zvinhu zvisina nebasa rose. Maya makwire mazi nhasi. Ya. Shumba yamakwire mazi. Ambuya. Ambuya. Hey. Ndiri kuuya. Ambuya, ambuya uchiita noise ndokudeedza vaniko. Kudana hwai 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 pano. Ikudana ex kwete hwai. Danake munhu ari mubhawa. Hawa ndi bhawa rogara musoro. Yes. Idoro iro mabhodhoro Uya. tiri. Unogara mumasoro. But tiri ndandindamwa. Hamuna kudya mari yangu yemuriwo ere? Ndona dhora remuriwo dhora rataura. Ndakupai dhora kana ndakupai 10 dollars. Iye ten dollars achina idhora kwandiri. Handikwanisa ne ten dollars. Taura ten dollars. Chero iye ane mari. Anga mumwiro wamuri kuita iwowo kuti tiri tiri mapaindi. Aiwa, apa ndaenda kuona kuti green rinonaka sei. Iri ndariona. Eh, eh. Ndaida kutesta futi kuti iguru. Ipakamboona doro richisanganiswa zvakadaro. Ah, zvasangana. Vanhu veAirtime munoita shuwa. Eh, munoita mbiani. Ndiri kunyama. Ya. Kana. Handisi kugara ndinoda kutanga ndaona muriwo wangu because munenge mamwa mari yangu. Chimira munzi. Mundipe chenji yangu. Kana iye nyaya yemuriwo manje, muriwo. Iye wandipa 10 dollars. Andika. 10 dollars. Ndikati mutenge nyama ye5 ndoda chenji yangu. 10 iripo ndokupa. Hanona oh. Kuna box. Izvi zvemuriwo zvenyama 5 hazvizvitarisi zvaizvezvi. Handizive kuda mudzimu. Ouya ndinofanira kutendwa yatipa izvi. Asi haa mudzimu handichanoziva. Saka ndivari kumhepo. Chindipai muriwo wangu ndoda kubika time dziri kufamba. Andinonoka ndiye vakazwa nhaka yandaita sei. Iyo cooler box maiwana kupi? Ndasangana naJaricha murodhi umu achitobva kwanga achitobva zvake ane hobho yenguruve muchirori. Ndobva madii? Ndikapuwa nguruve yose akati mubhuru wangu ndakakura newe akandipa nguruve yose irimo nguruve sezvairi. Muri kurevesa? Pururudza izvozvo saka wapururudza totenda mudzimu yangu kuti yako yangu yangu ndoine power nokuti ndoyaripa ichi. Saka akupe nyama yenguruve yese? Kwete nyama yenguruve ndati mune nguruve yose irimo. Titende vadzimu. Sura. Wemazi chinja mutazi. Oh. Simuka iwe inyama. Wadya nyama dzemajora zve. Ini zvangu nyaya dzangu ini dzekupuwa nyama yakawanda. Iwe mukadzi iwe. Iwe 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 ini ndikuti mukadzi uyu mwana. Enda musiye ndombomwa doro ndi siyana zveshe. Nezvine doro. Ah, ndinatsokuona ko ringava riri doro kana kuti Ndatiza. Matiza? Ndatiza munin'ina wenyu kwa Marowe, madzingwa. Aiwa ka. Kuchichaita? Aitaiwa semunhu mukuru kana ngoti kandimbonoti kuna mai guru ka. Eh ka ndomboti ka kuna mai guru. Aiwa, baba namundi madhiri achakatodhakwa. Aiwa zviko. Ko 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 muda kuti zvitigwani. Umwe atove kutozondidisturba shuwa musoro. Aiwa kutidisturba ka mai guru ka. Handinji kuda kuti ndikukavhirei ndikukavhirei ndikukavhirei. Hapana problem. Aiwa ndasiyana musoto. Zvinotyisa izvi. Mutya chiko munhu mukuru akaita semi munhu mukuru munotya chii baba? Saka zvino ndatitoata. Aiwa mungarari pasofa ka. Hamungarari pasofa ka tiripo. Kana zvotyisa izvi. Aiwa te. Baba. Ah, chumba chumba. Mudumbu baba mamuka. Mazobwerera. Mudumbu tsvaka mvura manje. Tsvaka mvura? Tsvaka mvura muno mukicheni? Eh, kungoti ndandichiti ndimbotsvaka mvura muno. Pfungwa dzako chai mentality yako inyatsoshanda. Iyo zvangu ndotsvaka kutoenda ndapreswa neni kune manyoka kuni kwangu. Saka mama to mama to makato Ndalikuwa ndakagadzirira zvangu but ndanda kutoenda zvangu. Muro una baba biki. Achenge kuti anoizika maroja ka plus vanhu vavata. Maroja aka. Eh. Saka izvo ndanditi nditsvake mvura. Saka ndopandapinda mai vakati aiwa haisi mvura mai guru vakati haisi mvura ndambo. Oh, saka maudzana kuti haisi mvura iyi. Zvere zvakanaka ka? Ai ndangovaudza ini ungachita nziye ndikuzonyota chichi saka ini ndachitoti bamnini taininde mumvura ndinongo. Mai inda ndatoenda kugadzirira kai. Kupinda mutoilet. Kupinda mutoilet ka? Ina ndatoenda kugadzirira ndo kusvika ndichijuma. Pandangurashikira muno. Madii maratidza baba toilet vaende. Eh, handiratidza mwana. Kuisira ndaita zvinhu muno. Zvanga zvatovabata. Macho Eh, angene mai. Vanga vatopadhuze. Muroora ka? Eh, zvishuwa baba. Aiwa ngataratidza toilet. Ah. Mwana, ndine pfungwa dzakanaka. Ndandafunga kuti inini ndiinde kuvabereki vaDhoni. Tinovaudza kuti mwana hatisi kumuda. Nekukasikawo. Asi unofunga kubva mwana. Eh, Nenyaya yekuti hatikagarike nemwana wedu, hatikagarika kuno kuti akangonyarara varidzi vasingazivi ishuwa nekuti kuti mwana ukazonyarara vanogona kufungira kuti pamwe pane zvimwe unokurumidza kufungira. Saka tati tingoenda tingonoshinga tongovaudza zvinhu nyaya yacho bva yangotoona tinopera sei. Handiti? Eh. Aiwa kana mafunga izvozvo mwana, aiwa zviri right. Ina ndichamira. Asi but muchirozviziva here kuti ndakambozvitaura zvezvizvo kuti vanhu zvemusoro wevanhu panapa Izvozvo ngatichizviregedza uone vanhu vanogona kunzwa. Tichizama kuti tipfumewo. Nenyaya yekuti apa zvakutipinza bhiza. Izvi zvakatopfuura ngatichisiya mwana. Ngatichisiya. Rega ndichimhanya. Nozadai chechi yainzi inokwanisa kupiwa munhu ndatongokupa chechi kuti wochiita mumiriri wechechi wezimba yose. Ah, ndounonzovharana. Kapasina awo tingadii. Ndinendega ndotongofa nekuda munhu yasina. Ah, iwe unoziva kuti haisi 100% love. 150 kana 75 wakanyanyisa rudo rwacho. Unoziva ah, Shumba, masera, muroora kandiye andipinza zvamumba menyu. Ndamupinziwa nemuroora mumba menyu. The king of Nora Music, Raka Shongwe, and the extra love fighters. China, China nokushata, shata zvokushaina. I'm sorry. Hama ngatikumbireiwo iko kuna Ishe kuti dai zvevauya vatinunura muupenyu. Hama ngatikumbireiwo iko kuna Mwari kuti dai zvevauya vatinunura muupenyu. King size, amokusiraite. Officer Nokia, Officer Nokia, shaina, shaina nokushata, kushata nokushaina. Nherera dzawanda dzisinawo chekufuka kana chekudyawo dzatinoona muupenyu. Zvirwere zvanyanya zvimwe zvisingarapike izvo zvinotibata tirimo muupenyu. Nherera dzawanda dzisinawo chekufuka kana chekudyawo dzatinoona muupenyu. Zvirwere zvanyanya zvimwe zvisingarapike izvo zvinotibata tirimo muupenyu. Okwesera. Tsi, tsi, tsi. Wacha moyo. Wacha moyo. Shaina. Raka Shongwe. And the extra love fighters. Zvakawanda ini zvandinodawo muupenyu kuti ndizviwane ndinenge ini ndaitei. Mwari wenyasha ndoda umundibatsire upenyu hwangu ndoda huendere mberi. Zvakawanda ini zvandinodawo muupenyu kuti ndizviwane ndinenge ini ndaitei. Mwari wenyasha ndoda umundibatsire upenyu hwangu ndoda huendere mberi. Hama ngatikumbireiwo iko kuna Ishe kuti dai zvevauya vatinunura muupenyu. Hama ngatikumbireiwo iko kuna Mwari kuti dai zvevauya vatinunura muupenyu. Baba Agogo, estekete kunale. Kwawasha. Club Junior Gokwe. Zvakawanda